ndakasenda friend request Right. zvazvo kuti uri pafacebook uchingosenda chi Request. marequest unongoziya ka Mm. ndobva ndazosenda message ndakati hi ndeipi app me ndakatosenda message nenhamba dzangu dzine whatsapp ipapo ndikandibati chi whatsapp saka ndakabva ndazoona muna ndi manditi app me kwakanaka here ndikati namba ndanadzo ndomatangira akatoita nyaya Saka shoko makatitambira sei nai mainoku shoko rauya makoti kuneda kutatura manotsi ka zvinonetsa panguva yacho ipapo kuti utodaira utoti apo saka ndakamboti ari kembetoti madays wakadisguisa ndobva ndazobvumawo asi but motivation manje yamainoku kwayakabva manje takaita video from TikTok then bva ndatoona message kanzi hi Willow family ndokufarirai ndingakuitirai something here vandati it's no problem uda kuita sei ndobvati okay ada kutengera headboard sendai location vandasenda location headboard vayasvika pa10 saka mainoku manje from headboard takaipiwa nanonzi chefnet so mainokutenda kubva pakaya headboard wakazviona zvinhu zvine musoro Hello people, wagwan. My name is DJ Sparks. Nasi, I'm very happy. Why? Because muna ndadaidza panapa, muna kwasa kusvika panapa. Kumba kwangu kwandirogara kwandirobva inini. Muna anodiwa singaite. Kapo inodiwa singaite zvekuti this interview ndaitira mai Jaden. Because mai Jaden ka andikwanisi kuti ndisvika kumba so vanzi ko Wilo asati auya indawa kone Wilo asati auya chimbodaidzai Wilo saka nhasi I'm very happy and I'm sure kuti ndafadzawo futi vari pa10 because madam wangu anokufarira isingaiti guys thank you so zvekudaro saa muri Zimbabwe kono kwandiri kunoku side kuraiti kwangu anonzi Wilo then namadam I think vanhu vasingavaziva vanhu avakava muna level ramari kana paina asingakuzivika munhu iyeka ngangoise namba dzake tingomupe data dambudziko rake ndirare data dambudziko rake rare data hazvina chekuita nemi raproblem yake saka nhasi tange tichimbokurukura muri Zimbabwe naWillow family tichimbonzwa kuti vanozvifambisa sebhozi kapo kune ndasi mafanis ini ndakambotirai kuita namadam pa10 takabva taita video takati wangu ngatisiyana nazvo zvinezvi handei kumapodcast ngatisiyirei ana Willow ijinyaya idzi ngatisiyanei nadzo saka muzuva nhasi ndina Willow ende ndina madam mwana wedu anonzani zviya nokutenda baba Noku namai Noku muzuva nhasi saka tichange tichikurukura navo timbozive zvakawanda zvinenge zvichiitika ine kuti mune zvamuda kuziva pamusoro pavo zvinenge zvichiitika mulife mavo kuti vanozvigonawo sei saka muri sei chibaba muri sei madam muri sei upenyu tiringokiyakiya tichiraramiswa nenyasha I'm very happy kusangana nemi mudhara akane ndafara hazingaiti I think first podcast yedu kukula down takakula down pamamics bo saka maybe njekutanga chatakade kuziva ndika ndechekuti Willow ndo zita rako here madam ndo zita ravo here afa makakura sei like a short background so okay ini ndonzi Wilson manyenyezero ndobva kumasvingo alright but ndakazotransfer ndikanodzidza kuinyanga so rekuti Willow iri ndakaripirwa kuchikoro ndakangogara ndingori munhu aitungovhura hombe alright ndokwarakazongobva vakati Willow ndakaendawo A-level tikanyora mabooks but takanyora comedy tikabuda nemapoints asingasvike 10 alright saka musina kumataurere mapoints angu ndakabuda ne8 points vamazodecide any comedy nekuti pandapinda mumastreets eHarare 2018 ndobva ndangojumawo kaagent line keEcocash bva ndamboputisa mari ndairohwa nematsotsi pandatoti ndakutongoita chiro zvazvaita kusvika nhasi ndopa takazosangana namainoku pabhuku remeso mainoku
muri sei ndiri right wrong matoceleb tatoziva nezvenyu kuti mainoko wakabuda nepapi tiri kwatemonda kuti mabuda nepapi embrace embrace munobuda nepapi right ini ndaigara ubudiriro 4 alright ya ndokwandaigara nana mama alright ini pandanyora form 4 yangu ndichipedza ndopandakabva ndasangana nabanoko saka makasangana pafacebook ya saka marelationship yepafacebook aikutofamba kaya makasangana sei chimikazondiudza because ndine curiosity da kuziva kuti makasangana sei because kavibe kenyu mueseka akati up to the town up to the time okay zvakaitika ndezvekuti ndakasenda friend request zvichazvi kuti uri pafacebook uchingosenda chi marequest unongoziya ka ndobva ndazosenda message ndakati hai ndeipi app me ndakatosenda message nenhamba dzangu dzine whatsapp ipapo ndikandibati chi whatsapp saka ndakabva ndazoona muna ndi manditi app me kwakanaka here ndikati namba ndanadzozve ndomatangira akatoita nyaya so we started ngotaura edu pachi pawhatsapp ndeipi ndiri bo ndomatangira ndiri bo kuri sei bo kokusabatikana asina data ndobva ndakanda data 1 week ndakutoonawo kuti ndakutoita jealous kuti munhu asi kubatika pawhatsapp apa hapana kana shoko ratirakandwa pandazongoti uri kuona kuti chimawirirano atiri kuita ka auda kutongoti andanoko kutoda noko komainoko pakakana message makafunga kuti kuita emergency kati maitoziva kuti aiwa maya mamatonakirwa nedhudhu vainowo kutaura chokwadi mamatonakirwa nedhudhu aiwaakana waungotongoriwo musikanzwa utongotarika iningotangawo nhamba idzi zvakatongoitika asi hamuna munafunga kuti adhudhu boy asi hamuna mboendere pawo makambonoona mapicture chichichichi mapictures ndakatovhiwa ndakatotarisa ndikatomaona makati bo ngatimbotaurai vakati bo bozi dabamusinga dainga isiri bo wandika kuwhatsapp maisabudikire aiwa munyepi kuwhatsapp maisingabudikire zvototi mndandima makutononoka angatodyira bcause ndetipadhata tataukanda aiwa ndatoona kuti munhu uyu kafriendship kedu katoenderera manje saka makazokanda shoko zvaita sei ndakafona nevideo call ndandina moms wangu anonzi fi ndafona nevideo call saka mabvunzira ndakaitwa kuti wawinaye ndiani kuti ndiani munhu wainaye ndikati handi moms saka ndakanyatsoona kuti mabvunzirwa andaita asi bo ndikati aiwa manero ndonyatsoita sei ndorova basa manero ayabva ndamupruvha shoti aiwa ndiye ndichi ndi moms ndatova panhama ndikangoti aiwa chingoti makoti watoti makoti ndikati watangwa kakuwhatsapp ndikanzi munhu akadai ndikati ndo moms wanandinawo pepe ndati urikuona kuti ndachitongoti ndichataura but shoko ratosvika watonzi makoti zvikureva tichi watowekumba kwedu ndo makandira ndakaita shoko ya ndaona kuti munhu aita jealous saka obviously yanga yangu obvious makakanda pa the right time mayanzona kuti havana mayanguva yekuti ndichikande shoko exactly saka shoko makatitambira sei nai mainoku shoko rauya makoti kuti ndakubva manotsi ka zvinonetsa panguva yacho ipapo kuti utodaira utoti apo saka ndakambotarika mbetoti madays wakadisguisa ndobva ndazobvuma angu asi mamatonakirwa ka mamakutonakirwa ndidonyepa mamatonakirwa plus data kamunoziva data wakawana iroakwekana negudu apo uri offline alright saka makadana kwenguva yakati basi svika mazowirana kuti now tauda kuti tigare tese 6 months avegore pamazoti no makaita takatanga muna june handi june then february saka une makatopfurayo saka takangoti ne 1 month 2 months handi chii chakatati mupinde musvitsasa unozakana nguva yacho yakwana ka
zvinhu zvacho zvinongozvita zvega kana kuti papaina noku mama kuto hakana havakatouya vatori safe hapo zvekuti wino tara chokwadi safe because wakaya muswa if I can't Musa 3 February yanga iri Friday Mhm. yanga iri Friday ndopo yavanga vatori safe papasitomborana nazvo kuti vakazvitakura kana kuti chana but pakauya mama toredere mudhara kuti zvazvinototi aiwa onaka wangu isusu ngatiite madhiri akadai pandinapo apa pashoma but ndogona kungobudikirawo zvikaratidza kuti aiwa mwana wedu mwana wedu watorwawo nemunhu anoziva zvaanoita sei zvano akabva kune vanhu sa makatoroorere kana makangoti hano tozowa cover time ndingangoti takangobvisa patakakwanisa panguva iyoyo mangobvisa pamakakwanisa panguva iyoyo hamuna kuita kuti unozoya tozoona toita sei aiwa handina kubvisa tsvakirai kuno yanga isi tsvakirai kuno yekutuma munhu right aiwa I think apa pajeka alright now maamumba handiti makazotanga kuita zvekufunga content kopfunga yekuzoti shamwari ka ngati monetizei rudoro yakabva kupi because makarumonetiza zvaitika ndizvodai so inini ndaitongogadzira content kubva kudhara ndandimborine rimwe page randaiposta content yangu ivo varipo madhezi acho vakatozvitakura futi ndaingorwa content yangu ndiri post yaigara mu1 room tiri kuseri kwekitchen chigadzira content yangu then pane manigerian wekutiktok anonzi Nia ndakanganwa zita racho ndakaona content yavo yaigadzira vachituka opinda mumba ovhura dhoo zviya zvekuti munhu aenda kubasa madhamu otosara kutorara kusvika kana kuti I think ndo vhidhio takatotanga naro vorara kusvika kuma 2 vozongowaridza nemubhedha nokusuka-suka 2 minutes munhu machitodzoka basa ndikatoona vhidhio here tisingatazari kugadzira kuti mavhidhio twakadai but manje kamera nanhasi chaiyo inotovanetsa ndobva ndangovafoseredza kupinda vatarova varaisa vlog ainikana pari panyaya dzevlog ndorova manje vandarova vanhu pavanakiro tikati zviri kutobuda kaizvi sapeji rana ndinaro manje rarisina distribution indaisaziva zvemaviolation chichizo ranga rakatorohwa kudhara ndobva tacreata new page ndopa zvakatangira ndopa makatanga pamaruwa yanzi Willow Entertainment exactly rakatombotanga riri Willow TV chakadaro because ndaitomborova tunenge tumapodcast ndikatenga zvimamaiki zvekutoti ndikataura chokwadi mari yangu yandakashanda inini ndiri bachura zhinji yacho ndakatenga zvimagadgets zvimwe zvacho zvakatofa ndakatenga mamics ndikatenga zvakawanda because content ndokwandaiona kuti ndo kune power rangu saka ndaingogadzirawo zvinenge zvimapodcast but ndiri ndega ndingoripota nyaya ndakaisa background yangu chigreen background changu chijira chana ndinacho ndobva tarichinja ndobva tazorita Willow Entertainment. Alright. Saka madam maizvitoro sei kati ndo zvimwe ndo mamwe emavhidhio amakaona makati no izvi tozvida izvi maizvitoro sei muchiona baba vachirwarwa kuti mavhidhio twawo aita sei pakutanga ndaitofunga kuti munhu akutopenga ndaitoti baba ava varonyatsoita sei ava because vaitonditi ndibate kamera inini ndichivatora vachiita mavhidhios avo saka patakazongotanga kuzotanga kuita vhidhio iroro ravataura ava ndo pandakatonoti zvinhu zvacho zvinenge zviri kutofaya zviri kutonakidza pandazotongojoinawo pandatanga kubudikirawo pamavhidhios pamakapiwa sando makati makugona zingaite malaiki makati zviri zvitozvidawo izvi but motivation manje yamainoku kwayakabva manje takaita vhidhio from TikTok then vandatoona message kanzi hi Willow family ndokufarirai ndingakuitirai something here vandati it's no problem uda kuita sei ndobvati okay ada kutengera headboard sendai location vandasenda location headboard vaisvika pa10 saka mainoku manje from headboard takaipiwa nanonzi chefnet so mainokutenda kubva pakaya headboard wakazviona zvinhu zvine musoro vakabva vaona kuti ai because of mavhidhio aya adzi munonakidza chichi headboard then ndobva pazobudikira vanonzi
say perseverance vari kuethiopia zvikanzi guys ndokufarirai ndinoda kuti muende kuMikus Hotel unospenda night maine kuti ndakabva kuti haiwa upenyu uye hwatanga yatosvikawo vakatonyorawo kapepa kavo kuti topinda mumba todai kevhidhiyo azvati aiwa madha vakuda wapinda saka makabva maenda kuMikus takaenda kuMikus takaenda kuMikus tikatorova night yedu chikafu tikarova ende mari yakabhadharwa ipapo ka isusu manje taidya zvine bhajeti taisaziya ka because taiona risiti rwacho runenge rwakaiswa pamusoro tiona amaundi tikati manje hatizodye mari yakapfuura mari yabhadharwa rapa saka takuenda kumba manje ndopatakazi mari iri kunoku yakawandisa hamuna kudya chikafu patakagadzirawo matekaway ekuti ka but yanga iri sei experience naye mainoku yekumbokula down muri muhotera zvenyu zvainakidza hamusimo makabva noku anga apo here noku anokutenda anga apo akapo tatiri naye kakadiki anga ari baby yanga iri experience yanga iri bowandini zvainakidza ndara akari mawani alright bozi ndakaona koneneni zhinji mndera pavanopinda vanombosvika kuheadboard saka ndokukabva ati acho exactly alright ndokukabva motivation yamainoko so the love yatakapa headboard ka kuna vanhu vakatanga kuti guys ka why are you so loving headboard ndikati musi kuziva headboard yakatoita kuti content yedu ibooste because maine kutenda zvichiwa kamera paitopisa taiona kugadzira mavideo 10 zvichiramba but from that angle zvinhu zvakabva zvotanga kuita sei kufamba bo vakatanga kuita confidence so headboard takabva taisa pamwoyo chaipo because nyaya yekugerwa bvudzi gotsi ka yakabva yangoperera ipapo hapana zvazomboitika hazvina zomboitika hamadziro asipo right criticism unoona sei because you know society you know Facebook social media iri toxic haisi nzvimbo iripo you know vanhu anoshora vamwe vanonge vachiti vakaona zvinhu zviri mubata kuti maidhilo nayo sei but question wili usati waipindura ndambotanga ndanzwa madam baba vari kuda zvekuita content vari kubudisa mumba you know sometimes kugetwe kwedu kwatinobva isusu mune mutoti bo waiziva pastyle yedu isusu bo titoziva vamwe vatori wesidaika zvatiri but kuna vamwe vanongokura zviri bo mamwe mahaters edu nyangwe nemumwe munhu anemba yakatodhakwa yakuwandika akunongoisa comment imwe nekuaffecta maizvitora sei wemimba chimuzoona kana maimboona comment section maimbozotora newani because ini ndaiona pandakataridzwa kunzi ava vanodayo ndava ndangotanga kuona everything ndipo vino ndindati kutsvaga ndati kusendera message ndandatotanga kufollowa zvinhu izvozvo zvekudhara ndichiona ende macomments ndichimaona anenge maimatoriwo sei macomments alright ini nangu ndaifeel uncomfortable baba noku vachita mavidheos avo vachibudisa background yemumba chichi saka pandaizoita go through macomment section ipapo ndaitokwira bp bp yaitokwira ndidonyepa saka maizoidzikisa sei panoku ndowaizonicomfort tachi dai wangosiyana nazvo saita usapinda mucomment section kusvikawo ndazotanga kukurawo zvichiita svika ndazongoti hazvisisi nazvo basa mari ndiye anoziva komudhara munodhila sei necriticism imwe iri serious inoitwa pasocial media paipai inini personally ka ndingati chiko ndiri stubborn kana kuti kuti ndinzi munhu andituka amai hapana zvanenge achiita zvototi mainokundiwa ndaitoti aiwosapinde mucomment section inini hakuna munhu wekuti angabva atonzi andituka zvokuti ndingatonzi ndarara nebhutsu because ndikatarisa from my high school ndakambonzi wilo wavo yakadhakwa arowa mbanje chikoro ndokusvika kuchikoro asi mamusina kurohera chikoro chese chakazara nzara wilo nhasi arototsongwa saka inini manje ipapo ndikati hazvinetse kuti vanhu havanetsi kudhila navo vandangobvunza kuti ndiyana daro vandauza kuti handiseye vakati saka pafashi pandakadzidza pamisheni papaine police base pandaenda kupolisi ndikati hai ndikunzi ndarowa mbanje I know kuti munhu ukatestiwa blood zvooneka kuti munhu warowa dhobho but
pataenda kufashi naofisa sikanzi mukomana ari kuti iye mukumutaurwa mbanje iye ari kuti tokwanisa kuenda timborova matest because DJ Sparks inini I'm sober 100% sober in my lifetime handisanda kumwa doro handisanda kuta mogo iyayi handisati saka yakazongopera hayo pakunzi se vakazongoti nandodaro chichi so from that inini kuna munhu anondituka kuti ndingabatikana makomendi ndoverenga zvisingaiti ndoverenga zvokuti dhu umwe munhu ndotoseka ndakazoshamisika pane munhu akatiunzira boots from Mozambique akatuka mucomment section zvokuti ndakati munhu apindwa newe pakomendi yake ndakaseka manzo ndakaseka ndobvauya kuinbox ukanzi handinda kutuka ichichichi bva maseka I'm very sorry ndataiva no problem unongoziva comment section unoona kutuka because waona umwe munhu atuka munhu iyeye ndobva ati munogara kuti ndati kuEpworth zvanzi aura it's fine ndiri kubva kuMozambique mainoko akatoigirwa boots from Mozambique ndakaseka munhu yakatuka zvaizvo kuita kunge anondiziva mambotukwa nemunhu anoita kunge anotokuziva ilife yenyu zvakaitika saka handirwadziwe ambotukwa naShugeta mawoze papa zvitori right zvinenge zvichiitika zvezviya ndeye munhu akaenzonituka aiwa anondiziya hamuzivani here mupana ambomuchengeta okay but ngoti unane mwana akambomuchengeta ka anofunga kuti maybe acharamba aita se acharamba chongomuchengeta chete samwe ndakazoti mupana wangu wachigondora wakura haana kuzvitambira ball sabve papangangori bit mufana kugadzira peace no peace is everything anofanira kuuyawo kumbira regere kuti mukoma paipaika makandichengeta bandakazonda kukutuka plus hanzi chinosingazive vanhu ka panotungana dzemudanga ka muri dzemudanga ipo because kana makambochengetana ka dzemudanga padzinotumbukana vanhu vanofanira kuti zivi because mangwana muchange mutorangarira kuti Shugeta ndatombombandira school fees kubva grade 1 kusvika grade 5 nembandira school fees Shugeta vachi grade 1 kusvika grade 5 Shugeta paage apo makasiyana se mupana wangu ini ndakasika kuhasila okay because ndiri kumagrade 7 yangari grade magrade 3 ko grade 4 but uraona podcast yenyu muri tumagasa muchibvunzana makwesheni kuti but iwe wakati zvakati why aiopumai manje saka nhai wilo saka ndofunga ndoona kuti beside zvefamily content zvandika unorwa futi comedy saka comedy makabva nadzo kupiwa mukuronga kuti sei nadzo comedy ndaitorova even kuchikoro pese paitonzi padaitwa zvecomedy zvemadhirama zvezviya ndaitonzi nyora ndobva ndanyora totorova dhirama then ndakatomborova music kufashi kulezi yangu yanga iri teacher ikatonditi zvemabhuku chichi ndikaita mabhuku aya inazo abhadhara kule mirai ndimborova mangoma that time I don't understand but vakazotanga understanda vakuchinda understanda nawo kuti amufana wangu ati awaitaura yega kumberi because ndakatomborwa mangoma chaizvo tichitorekodha mastudio muchingomboziva vanongoma namakamborwa timborinza ndakabva ndatongozviramwa ndikatiamuzokangani vanongoma mona mbotoera namainoo ndozokuroverai freestyle ndikotoera kana freestyle adei alright rovai maoko ndikuroverai freestyle yo ndina DJ Sparks sokutukana naShugeta hanzi ndakamubhadharira fees Shugeta ndakambhadhara school fees grade 1 kusvika grade 5 ndinembhadhara school fees alright so tiri pacomedy papo inini nditori comedian chaichai ndorova comedy but my wish and my inspiration ka inobva kuna Nijo pastand up comedy because ndine dream rakakura restand up comedy ipapo majokes ipapo samunokwanisa mudosovera ndara iri nhasi ndikuita nezvenyu bana kutorwa majokes joku mungochingotisisekesaiyo right zvinonetsa manje kuti ndikusekese izvizvi because and I promise handisi kuzoseka amusuzoseka unoona zvazvoita manje pacomedy ndezvekudai so
majokes haasese anosetsa. Pane mamwe anobata anototsamwisa anofanira kutokubhohai ari majokes. Unonyatsona kuti panapa andabatikana. Zvafanana nekuti imi muna madhamu venyu eti mune makore mangani imi? 33. At your age at 33 and muchiri kukwira kombi hamusati maane kana mota. Hazvimeke sense. Anozvinzwisisa. Umwe munhu zvotomubata but hazvimeke sense. Because at 33 katikaverenga kuti wakapedza chikoro, umwe munhu akapedza 18 years angatomwaso. Saka tikangokupa 10 years uchiseva $, ka iyi mari pa 10 years. Handiziya. Hamuzivi. Mune mota ichidiyes basi. Handina. Alright. Saka stand up comedy ndo pane dream rangu. Alright. But inini manje ndinopinda life yevanhu. Ndinobata even life yangu in a different way. Zvakafanana nekuti zvinoitika daily life yedu. Mukugara kwatinotoita tichigarisana kuti padheni pedu isusu tinodya zviripo. Andimunzwisisa. I can create something chinotoenderana nezvo zvokuti tinodya zviripo kwete kuti zvatinoda. Toona kutorova hupfu kubva makuseni kusvika manheru. Because ndo zvezviripo. But hatingaiti zviri normal. Hazvisi normal. Zvangofanira zvandotoda zvokuti ongoti at 33 you are not driving your own car. Hauna kana license. Hazvimeke sense. Anonzisa. At 33 unofanira kuita kuti ndakutenga dheni. Mune dheni rechiyes. Handina. Wakambogara pamba here pemufana 20 years muchibhadhara. Muchimbareti. Panotogara izvizvi mbadhare vapo hamudiki. Mudiki. Apa alright mamuchiti mabhadhara fees. Hana ambadhara shukuita. Okay. So even kuri kuzonzi remangwana paitika mukana or anytime imimi DJ Sparks I'm willing to save the stage stand up comedy anytime. Alright. Because majokes angu ndo create ipapo. According but handidi vanhu satokurifiya sacomedian. Yes. Zvokuti kana tsamba munoona munosvitsirawo nicho because ndinchidawo kudzidziswa some of the things. Munoziva kuti chinhu chese chine malearning. But wambotrai kumbatira nicho wacho kuti nicho. Handisati. Why? Handisati ndichingoona kuti maybe ndofanira kumboti pulei basa rangu vakambonyatsoona basa kangu kakatalogo rangu kuti hamufana kuizveshuwa. Pane zvekuti hauna chawakabata ka. Obva kuti ini ndogona chakati. Handimaibata. Kuti chimbotipa pawakaita pacho. Saka ndinoona sekuti ndofanira kumbotanga ndacreata something chekuti ndikambombata hai mbonaiwo apa pamuona kuti ndizvo here. Vachindidzidzisa umbondibatisawo kuti ona so. Aiwa but unofanira kudzidziswa izvezvi uchitiviwa usati waneuka. Bozokwazi kudzidzisa wakutoziya unongochade kudzidzei. Saka unongonisvitsira tsamba because pamwe pacho. Alright. Nijo ufanira kuti udzidzise mukomana. Anokufarira zingaiti. Zvokuti manje zvoita vanhu vacho manje vamune muchifarirawo manje. Wandanga tokuganzirayo imi mune muchivafarira waida tofarirawo ana Sparks kuti kwasina basa nawo. Zvinoitika mulife. Zvinoitika life yatorarama unofanira kuaccepta zvakawanda. But handisi kuti ndo zvinoitika zvangu. I'm not saying ndo zvinoitika. Pano zvinoitika kuti ati life in general kazhinji kacho munhu unofarira munhu unoappreciate uchinomubiga uchimusimisa sometimes angotanga asi kutokuona. Ndizvo chaizvo. Kusvika musi unozongowasimuka. Usimuka uri bita baba. Kuti paanozoya kuti ndepi nokukatodhiniwa naye. Zvafanana DJ Sparks da kukubvunza mubvunzo. Munofarira Shadaya here? Shadaya? Big time. Okay, why? Because Shadaya anenge achitaura zvinhu zvine musoro zvandoyatsoona zvishuwa kuti zvinhu zvikuleka zvikusheya vanhu vanofanira kutsurwa na. I think Shadaya akakuona ndiye one celeb undakasangana naye zvikutoda ndoona ndongomuti Shadaya ndokumbira picture. Okay. Aino kuti haana dhiri zvekudaro but kwandiri ine ane dhiri Shadaya. Because ari zvimwe zvandotoona kuti haano. Kubata basa. Waenda kubvunzaika. Ndanda kuti munoona zvafana Shadaya. Zvinhu zvanotaura zvezvi zvine musoro kazvi. Ende anenge achitolaina chokwadi. But zvinoita chokwadi manje ka chinoaffect. Chinoaffect. So ini comedy yangu majokes angu mamwe acho ka ndotoona comment section
munatobatikana. Zvakafanana nevanhu vanotaura kuti mambona makomenzi ainzi mazina awiri anoda kukweshwa. Do you think kuti makomenzi akanyorwa vaya anosvika 5000 nanhasi anozanda kukwesha mazino? Saka mukuzvifambisa sei? Alright. Ndakazopindura vanhu ndikati mukuona kuti mune muchileka kudya mayogurt. Kwana zino rewhite. Ndakabvunza makadya yogurt rini DJ Sparks? Inini. Haina handizivi ndapedza kudya yogurt. Saka there's no need kuti mazino enyu aite yellow. Angu anofanira kuita kakala kanoenderana nemachocolates, mayogurts, because ndinowanza zvinhu zvakaita seizvozvo. Wilo. Madam manyanyonyarara chimbodzora ibaba. Saka mukuwanza mayogurt Ndiri kuwanza mayogurts. Ndonyaya inoitika. Makamboti makwesha mumazino mubva madya chinhu chinoichi chinaka here? Isinganake, but after some minutes in jabo. In every time ndichifanira kunge ndichidya, so there's no reason yekuti ndikweshe mazino. 4. Anyway, but now kubakapo content tina munhu anobhiga wemi kuti wakaipa ndiani? Wasiri mimi, obviously mimi muri number 1. Alright. Chekutanga vese vakaipa. Vese vanoshanda. But inini zvangu handisi kuti ndikugrupa vanhu kuti number 1 number 2. Because vese ndovafollower. Because vese ndodzidza something kwavari. Alright. Tina Kim and Tanaka. Kim and Tanaka vanosota. Content yavo iri ball. Tina Tight. Vese akasimba vaya. Akasimba. Pastera yake. Pastera yake. Akasimba. Because handi kunyepera rumwe munhu anokwita. But yakatona kuti aiwazve. Inini ndikuita stera rangu. Ndofanira kupusha. And I learned something kuna Tight. Ndizvo zvandakadzidza kuna Tight. Tina Nyati. Nyati anenge achitorova maweeks ake. Anozongorohwa zvake nehana pakati chakati photo. Anobva rohwa nehana, but otherwise anosota. Maybe age. Because of age. Because Nyati is still young. Amangoni mangani ngonyana? Paipa ainzi chiko 2021 I think. 21. 21. Asanyati akaskaurora. Iwakarora mangoni mangani. Ndinechii? My family yese kuti akarora nani magoni mangani? Ndakarora nechikweni. 25. 25. Izvo vane mangani? Ndichikweni. 7. 27 ere. Awandisa. 27. Why samu kuti Nyati ni kuti mudii kanjini? But vanosota. Then tinani? Vamwe. Unofarira vakapoko ndende. Unofollowa futi. Kune hanzi kapu yekumberengwa. Berengwa kapu, mufesa ari paJoza. Adzotaura zvadzoda manje. Ko mumwe ndi Kalonga. Kalonga akatibatsira pakamboitwa mastar parties aya. Kalonga helped us akahosta star party yedu. Ndezva zvakatooma. Akaunza mari yacho tikatokavha zvinhu zvekuti apa pakashata. Right. Saka makaita mastar party makadya mari. Sisi takadya nearly $400. Yeah, saka mune muchitotora mari ndizvo. Ende munoziva zvazvoita manje. Ko iye akadya mari? Kalonga isusu takatomutambirisa nekuda kwedu because iye akatipa mari yedu yakakwana 500. Alright. Ndikati mukoma wangu muona chi. Dai isiri idea yenyu ka. Pamwe dai sinomboita zvemaster party. Ndikati achingobata 100. Abozi munofanira kudza kuappreciate. Munofanira kudza kuappreciate. Ndanga ndatombovati muchitora 150. Zvanzai kuona kuti isusu iwo uri kuZimbabwe siri South Africa. So iwo vanozomborowa monetization chichi. Alright. Saka imimi kumonetization kumaweeks enyu makamamonetize mukuita mari sei? Chii chikukuitisai mari mindesi? Because ndinoda kutango kapo content but ndisingazivi kuti mukutora mari papi. Mari haisati yauya. Mari haisati yakuwanika. But patinotowanawo something tinowana through ma-adverts. Mabrands ati tashandawo navo vanenge vachida kurova ma-adverts avo.
mari asati auya shangu But yasofa isandwa ndini. Aiwa hazvisati zvanyatsoku you know what in life tinoblesswa zvakasiyana. Tine nyasha dzedu dzinoloketwa zvakasiyana. Umwe munhu akatotora peji riya anogona kutotanga kugadzira 1000 anomaibata. Umwe munhu anogona kutotanga kugadzira 10,000 but we keep pushing tingoti nguva kana yakunyatsokwana zvinhu zvinoshepa zvega. Alright. But are you sure kuti mwana wamina ende wenyu? Nokutenda? Aiwa inini handitombodi kana kutombonza zvekuti DNA. No, musa anze ngeti munzo. Mwana ndewawo here? Ndewawo. Aina kuti pamubvunzo yeshe ka hamuna mambofunga kuti mubvunzo woti chaubvunza. Because chinonzi DNA na ndichiri chekuzoti tizotanga kudzipana chichi. Aiwa maya. Zvawaudzwa ndizvozvo. Arega tingogara naye kana agatingochengeta. Because yoti kanje kuti zvafane nini. Ini handingaudzwe nini andika. Natinashe Mugabe andika. Anogara uko. Tichedza kuudzwa, tichedza kubhiliva munhu ari paside nini. Saka ini ndinoteerera zvataurwa namainoko. Ashadai anoto finished me. Alright, aiwa anoona ngousangu mubvunzo I know kuti hausi mubvunzo uripo. Aiwa hauripo. Because hana yamaroketa hana mainoku. Aiwa akana. Ndachiti baba. Because ini hangu nditepe kuti kuri kunzi ako hausi kugutsikana. Ndona ngosponsor zvangu kuti madna acho. Okay. Amen, madam, munozvona sei? Banoku ndo vangatokwanisa kupinda. Banoku zvatakuita ka. Imimi DJ Sparks chisponzai. Because unongosponsor zvangu maya. Ko muneona sei? Tatizvoni. Ini ndandika ndiri willing kuti nditore noko andika. Muswe asingani. That's Wednesday ndika. Muswe Monday. Alright. Ndatora noko na baba noko. Ndoenda nawo kwatinashe ndovatesta. Aiwa munoenda yenyu. Andika todzoka nawo. Marisautsi. Alright. Sa Monday nditoti nguwai. Chero nguva. Chero time. Wilo. Madam mati ndichero time. Mwana akabuda chinzi asi wenyu muchaita sei? Ina ndiziva ndaudze kuti ndewenyu. Aiwa kwakanzi asi wenyu. Kwakanzi asi wenyu. Ndizoziya. Hamuzosiyani. Hamuzoziyi tinashe. Handizoziyi marizaudzi. Tatisi tomboti mwana noko nemadiri atomiita tobva tazonzi asi wenyu. Onza baba hapana chenyu. Zvinonetsa. Handiziyi hangu ini. Havaino kuti waiza pakona. Wasvika pakuti zvonetsa. Chii chinonetsa mwana ari wake? Handimira rizaudzi anengabuda zvakasiyana. Mautaro kuti chii pamwe handisonyatsonzwa. Pamwe handisonyatsonzwa. Oyo po nyaya dzonetsa. Mainoku tatisusu andika toenda musomande tokwenda noku madna test andika tobva tanoona kuti mwana ndewawilo here andika tobva tanzi no the probability paternity is 0.0000000. Tetakuita sei? Imimi handindimi munenge mauya neidea yekuenda ikoko. Saka imimi ndimimi makuona kuti muita sei. Aiwa ano inini ndendangosiya ndapedza basa ndotorwa pasi inongotambidza mari dzose ndakadai. Saka basa reravo rabano kutenda. Baba anoku hatiziye zvachaita chazovabvunzawo but imimi munoita sei? Ndinongoti nekufanana kwakaita nokutenda nadhedhi vake kubva watadza kunzi asi nodzera hadzo dzinodzera
Varaiti vahama nokubonus tichigumire papo kona iwilo obvanze mwanasi wako Obvanze mwanazi wangu izvozvo hazvizoitiki. aya no hazviitiki hatati zvinoitika kutobva tanzina wamugabe noku asi wako handinoda kutongopusha content naye naye mwana wacho noku oyo po munema kutongomugadzira peji rake toita kutopusha content munema kutongomugadzira peji rake peji anaro asi munema kutongokontinya toita kutongokontinya munoza patoitika zvakadaro ka mafaira anoita peji iroro so itangosimuka muchizoita wenyu atoita kungotongoti wato wedu ndafunga mbe munobva mawamanyisa aiwa hama yaakana tongoti aiwa garai tichi vanogona kuenda tosarana no ndazogaya kwavanonga kuendereyo tiita kuti kanungo chakabva kupi aiwa kamhanza hatisi kuziyazvo hatomboti hatisi kuziya but kuononga kwaendesere chiyawo ndoenda kungoti tiganisarira noku because zvamakaita handizvizive alright but yo alright zvadaro haukwanisire kuzoroora iwe vandika mukadzi mumwe anenge aine mwana wake inini akwa hazviti why ndonyanya kufollowa Shadaya muri kunzwa sei kubackstage mukunzwa semunotsva hanzi nyange zvakaita sei havakwanisi kuita sei kukutorai inini problem yandakaita ndoyandikutaura tichi kufollowa Shadaya kwandakaita kwakatondibhaizira maybe kwakanyanya saka hamuchadi kutoza DJ Sparks ka reality ka kune chinhu chekuti ukangoita fall into ka ukangobatirira chete ka apabudiki aiwa tara zvako waraita aingengori nyaya yekuti sei because even kuti ndizotora maino kutenda ka ndine zvinhu ndakatarisa so kuna Shadaya nchidai so ka chitarisa zvimaka vandatarisa zvimaka uchiti chiripo ichi vandatarisa aufameu wakataura kuti zvinoita izvo vandatanga kutika futi kuside uku ndikati ndikapotsa ka ndichigwine alright but after 5 years mukuona mapa level ripi mukuona kapo content ichienda kupi kapo content ndiri kuda kuzama kunyatsopusha stand up comedy alright ndo pane dream rangu chairo kana zvazorambawo but tiri kutarisirwa kuti in 5 years tofanira kunge taakupawo vamwewo kana mota makutopawo vamwe makuti go and see taakushedzera kuti DJ Sparks mashanda nguva yakareba imboendayo mumbonopiwawo kuuyu kunonzi chiko kwana Vitka zvichiva mukadzi mubatsina zvachiti akabhoisa ndakanza nomaheadphones kuti madhamu wadabva wakuita se wadabva wangobatsira fast ndakambona Nisha muchiita imwe vhidhiyo naNisha so kama kunyita Nisha T wakamira sei I'm a big fan yaNisha T zvoitika Nisha anonakidzwa nemaworks edu content yatogadzira saka tine like isusu munhu abudisa songa tinopusha get the sense so takaita vhidhiyo raNisha imwe songa achaziti songa ipi takangorirowa zvedu then mangororo zvenyu but mamsingadi aiwa kwete zvekunzi ndipushirei alright ndafunga abonzeka the way ndangororo zvedu zviya zvekuti zvepachedu kwete kuti ndipushireiwo songa personally zvedu kuti songa yakaipa tatarirowa songa bosi tinashe mutarisi bva watibata wilo wakaipa chichichichi vatanga kutoshiya peji rangu vanondisapota chaizvo chaizvo vatoti hamusikana achasvika ikoko kurova Nisha ndopatoya kuteni vatoti ndanzine mukuru ndisvike ndichikuonai but munozongozivawo kana vachiuya kuzoonawo isusu vakuru vanenge vachizotipawo saini kana kuti tsvakirai guno kana kuti makatinzwa nani
But thank you so much, Mr. Tinashe Mutaris. God bless you. Masekerera Makambotambidzwa zvamusingafungire here DJ Sparks. makawarairwa. Makavarairwa so mungonza saini. Imwe kuti unoshaura kuti isaini kana kuti. Madam wakabva wanakirwa bhawedzi kuti Simba. Maiwe. Takabata new renewer stadium because yanga yaita Gomba. But anotenga mubhedha. Yeah, all right. 4. Oyo. Stadium unoda kuti igare ichibo. Chefuka. Suspended deal. Ene manake yakarongeka. Alright. Ndikuiona. Saka alright. Saka pamunogara ku Epworth. Hamuna maplan. Ndiko makurira hamuna maplans ekuzombobva ikoko here. Inini ndakambogara kuruwa. Then vanazoya kuEpworth. Plan yekuti tizobvako inogona kunetsa because chinonetsera ndechoti kuEpworth manje. Kunogarika. Zvekuti chero ndikaita mari kuti ndibveka zvinogona kunetsa. Alright. Muriwo nyama DJ Sparks nyama $1 last time pamba pakaita church vanhu vakauya kumaprayer takatenga maclarks $50 handi kunyeperai Ukafaro vanhu vakanakirwa zvekuti munoziva vhesi rajesu riari apo ndiani pano chingwa pachinomhedurwa chiya zvingwa 5 nefish ndo zvakaita kunge zvaitika pamaclarks iyayo akanga akawandisa $50 kuEpworth zvinhu zvakachipa kunogarika munoziva kuti kunowanika imba $5 per kuEpworth $5 inowanika zvemachokwadi but kutiwo inenge ino maqualities ayo kutiwo inenge isina tomboti haina window ndambosangana ndoEpworth aiwa Epworth maisimbisa chirungu handikunyeperai Epworth ko madam Epworth munoona sei munofunga kumbobuda wekati munharaunda anonga achiramba achitiona kasituation zvayakaita kunogarika aiwa zvavataura vatopedza but Epworth munoona sei Epworth inzvimbo iri right pane budiriro mani makura budiriro ndiro pane kubudiriro aiwa zvakazoti siyanei hazvo saka makanzichuzei kudzokera kubudiriro nokuramba muri kuEpworth munoenda uko ndoramba ndiri kuEpworth saka kunogarika mutsvagirewo imba kuEpworth mundai mari yemari kuti 5 nyange manditi 15 bo 15 3 rooms inowanika andotira 15 5 haizoiti ndikutira kuti manditi 15 dziri 3 rooms inowanika pane kwainzi hanzi kunonzi kwaSolana hanzi kutengeswa maziso eyo pane zvinhu zvakawanda zvinongotaura about Epworth hanzi kutengeswa maziso ndibaba harara waidaro hanzi maziso ematemba efish vainyepa what kuEpworth ka zvinhu zvinongoitika ndezvekuti kunotengeswa zvinhu zvekupima but Epworth itori nzvimbo iri bo zvekurevesa ndotomboenda kunotengeswa zvekupima like let's say sugar unogona kungwana kutobika time yoda kutobika tea mateaspoon ako 10 zig yako nemukaka wacho 10 zig yako kamafuta kako kanoiswa mukaplastic kaikai tumavheji twako neupfu wacho unenge uri muplastic unotobika sadza kunotengeswa zvinhu zvekupima kunogarika hanzi kana toothbrush unambonoti timbondisirawo tongobudisa vanhu vanozonyepa vanoda kusvibisa nzvimbo Epworth nzvimbo itori bo ndinori kune kutogara maministers kotonangwa mufesondozi aita MP koko vanototamba naye zvekutodaro ndokwanogare koko aitori nzvimbo iri bo zvekurevesa chaizvo ndikukudza kuno mudhara wangu ariko kanonzi mudhara zimunhu unomuziva kunzi kwa zimunhu mudhara wangu zvekutodaro mudhara zimunhu ndo pane shop rake rinorendwa so nemosi
ndokuziya hatori mudhara wangu zvitodaro ndikazotokanga nditori timu rangu rinenge riri mumozi rinenge richitamba ndege unoziva kandege hatina kuda tina kuda neanonzi ngozha itimu yezvindege itimu rangu rezvindege iroro mwacho musuna akarohwa nendege akabaya nemistake $10 ka1 ndege bva yangosimuka ichienda ichimhara bva angodonha ziivatazotongomudira-dirawo mvura chichi akutoti hai mari ndatumwa gasi tengi racho bva taritengesa futi kuti tidzore mari iyayi tozondoritenga gasi riyariya nenge unenge wakutitenga ne$5 mari pamusoro udzokera mundege muya boom mawana but aiwa timu rangu itimu bo manje urari nenzara manje alright aiwa bo samudhara pane zvimwe zvamungade kutaura maybe before sataenda pamusoro pemaworks enyu ende mukuru wamaworks couple content enyu ma1 ini ndiri big fan zvekutodaro ndakudzai kuteni kwangu mabig fan zvekutodaro machona mune zvamukutirongerawo here kana kamboonao kana chimwe chimovhiwo chihombe tiri kuda kuti tiri kumbonyora zvatiri kumbonyora kuti timbotry kurova mavhidhiyo yakatirebe ekuyoutube but ndirombona mamwe manoita couple content afane manombocollaborate nevamwe mune pfungwa dzombocollaborate here like tomboono pa last time takaona mufana anzani wamambotaura mufana wemani Kimentanaka exactly wangoenda naanzani reinesu imi munomborongo izvo kuti maybe tofana zombono Wilo aina kana taiti aina kana nyati family zvakanyanyisa munombotaurawo here pachenyu mune muchiita same content vanhu vangu vandotaura navo vanoita zvecouple content ndi Kimentanaka so vanhu vandakawana namba dzavo vakanditambirawo even pawhatsapp nemufaro vanotondipawo maadvice especially kuyoutube vanorova tondzidzisa kuti ona kawilo so kuna timu futi inorova inenge inobva nepaepoethi papapo kanobva nepa inonzanani kuzve investment akamenge akuekisarara tidikura simadesapfuura anopfeka kanga 8 so anzaniko kwini ndokangana mbezoinda anoita couple content bahrain anzi bani pana babahrain andi alright vanorova parafilo andika kumbali kuti mumwe maanogara anonzi p nzani ndiye anenge agara kudombo anomborwa naMr Ridiculous handi anopfeka rimwe makepi so anomborwa namadhamu vake avo ndavaziva musati mambofunga kumbotorerawo chimwe chinhu makangodaro ngoti nesi atambosangana but tikasangana kuri kutonzova ichitoti ngatimbosota chakadai aiwa tinogadzira but I think mesi munofana ngohambo enough mongobatana ichocho I think ndozvinhu zvakangoleka kune maindastry akawanda ndozvinhu zvatakagona isusu semabloggers isusu tinotaura nana Zimceleb tinotaura nana Zigu nana Saindi we are family toti magurupu tunoleka izvozvozvo sometimes hapana chanombobva ngoti ndaipi Wilo kuda sei Wilo batikatimborowe maworks I think zviri bo makolabho totomadawo tichimboonawo makasangana kuti mune muchipinda neipi I mean pane zvimwe zvamungade kutaura before we close kuno vari kutisapota thank you so much rambai muchingotisapota rambai makabaya giya iroro kuno vatakambodzosera mucomment section kutuka sorry zvenyu handichazvidzokorere zvekare and ndokumbirawo support yenyu comedy side up because manje ndenda kungorowa hangu tikangoita 5 mustreet totomborowa 10 minutes kana 3 minutes dzecomedy saka ndinge chikokumbira support yenyu vanhu vashanda nesu isusu we are willing to work with everyone thank you so much mashoko makukutu ari kubva kuna baba Wilo memwana zvamungade kuudzawo mafanzi enyu because obviously kune mafanzi anenge achinakirwa nemi muchita mune muchiita muchinakirwa kukusapotai muda kuvaudza kuti chii vanoonawo kumaplatforms kwedu ndida kungotenda hangu ndida kungoti thank you so much nekutisapota kwamuri kutiita rambai muchitisapota alright
Sandavhara ndakubvunza mubvunzo one. Havasi kuchita here? Hakani. Sure. Hapo papo. Ndandatokanganawo. Pano ndakangana kutaura mazita. Alright. Vanhu vakandisimudzira zvokuti ndakutanga naKunda Chitima. Oyo. Ndiye munhu akatanga kushare content yangu ndiri pa33,000. Alright. Pakashare content yangu within 3 days ndata ku50. Then Thomas Chishanje. Alright. Thank you so much. Wakashare content yangu and King Solomon. Alright. Washare futi content yangu. Then DJ Sparks washedza ku podcast. Yeah man. Aiwa, thank you so much guys. Keep pushing. Tungonamatira peace between you and Mkoma Shugeta. Shugeta. Yes. Between me and my son Shugeta. He's my son. I'm better at school fees. Ndingonamatira. I'm serious about this guys. Peace because inini ndinoshanda ku peace. Wait, plus neongo wasirirawo. Kusupport nevese ndakaona kuti and nevese vaishare content vachikomenda vachilika. Thank you so much. Ndokutenda ichaizvo chaizvo. Alright, ini nangu ndakutaura mashoko angu ekupedzisira pana papodcast. Kana wakambondituka mucomment section ndakupindura. Get away. Bozi wakamispa unongochintuka uda kuzvitani. Nakirwa necontent wakakula down koko. Wana nemafanzira ndapazvita varungu wedu stereki. Comment section yenyu DJ Sparks inopisa. Inopisa baba. Inopisa. Inopisa baba. Wana zvita varungu wedu stereki zvokusvika pakuti anotituka isu tobva tangonyara. Isu we bow down to God only. Vamwe sawa kana wakandituka ndakatokudzosera ndozvanaitofila izvozvo. Next time usandituke. Handitange nekutuka. Ana wila wandu anoti anemachiti ndakutuka angu sorry. Inini ndakutuka wakandituka newewo. Anyway, thanks guys for watching. Thanks for supporting. I know kuna support. Kuna sakantuke kako. Wanda support. Kuna vanhu. Ukundakatowa bhazi yawo ndifonera kuti DJ Sparks. Do you know ndine mamwe program andakatosiya nezvinhu zvandakatosiya just because pana mamwe phone calls akauya kwandiri direct akanditi Sparks I think apa kupfurira. Okay. Kuti kuna mwana sanzwisisa watachedza kutaura because kuna patoita content paya mumwe wanosanganisa nema mixed feelings awo zvimwe zvima feelings awo zvanenge ainazvo nema moods awo anenge ainawo muso wacho ozvitora nepasiri ripo. Saka kuna mumwe anozogona kutofona but paya ngona chi show yawaita yada kuinzwisa ndochiwatsanangura no one sense that I say mabisho but ndakahosta bisho paya. You understand? Saka variko vanhu vakadaro vekuti vakatotikanganisa vanotipindira inbox. Wakaona mandoko kutsurira pamhepo kana nini hazvinotoitika izvo. Wazia chotofonerwa chaivo chaunzi Willow pane vhidhiyo rakagadzira harisibo ndo ndaricheka ndoti but munhu andiudza ikauya hawanzongotaura zvinhu zvakadaro ndo ndari peace. Waiziya ivo vanhu ivavo tinovarespecta tinovada zvisingaiti ndowekuti kana tinge takavatadzira sori zvinhu sori zvinhu but kuna vanongotituka vada kutituka andakanganoti sori muchibva mavhara. I love you man okutenda. I love you too, Baba Nugu. Oh, aya Magatrina. Baba vanofonyora baba vano manotsi. All right. Anyway, Sandavhara. Oh, anyway, thanks for watching. Thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like, and share. My page is Aganzi Willow Edutainment. Yes. One of them going to follow Willow Edutainment. Because I want to follow DJ Sparks. I want to follow Willow. I'm not going to follow Willow. Willow Akaipa, guys. So what I could say, anyway.